Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadai zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Ininiwo ndiri mubetseri, ndinobatsira but ndiri kutsikerera ngerozi yangu. Zvandiri kutoita handitobvumidzwi zvekuti ndinokwanisa kungomuka ndakatodzipwa ndakabatwa kola nengerozi igere pandiri kikikiki, but ndinopota ndichishandisawo minamato yekuti inge ichizopedzwa simba, because iyo pachezvayo ngerozi igere pandiri yakadzika ikagara pandiri, ndinofanira kuti ndinge ndichibatsira vanhu pachena ndisina chandinenge ndichizopiwa nemunhu wandinenge ndabatsira. Ndokushanda kunoita ngerozi igere pandiri. But mukomanashe, chemahara mushana, hakuna chemahara pasi pano pezuva. Saka kana ndikabatsira vanhu mahara naye mukoma, ndozorarama nei? Apa munongovaziva vakadzi ava kuti mumba mukangonzi mapinda nhamo munototanga kutonetsana. Saka tingahwina here baba pakadaro? Hatifika takahwina. Saka tinotodzitsikirira ngerozi idzi dzinouya nesikiri rekuti tinge tichibatsira vanhu pachena tisina chatinozopiwa at the end of the day. Izvezvi vana vangu vanoenda kuchikoro. Pane pandingatumidzira WhatsApp kuna headmaster, ndoudza headmaster kuti aiwa kuno kuJoni kwandiri nekuda kwekuti ngerozi yangu yakati haidi kuti ndinge ndichibhadharisa vanhu, saka ndinokumbirawo kuti mwana wangu munge muchimutendedza kuti ange achidzidza pachikoro chenyu mahara. Zvinobuda here? Hazvibudi. Vana vanongonzi come on, fuck off, budai muklasi, dzokerai kumba kwenyu kusvika baba venyu vabhadhara. Saka tinotoitawo zvinoita kuti tinge tichiwana chouviri pabasa redu iri ratinoita. Saka izvi zvekubatsira mukoma ndakatanga kuzviita mainge muri mugore ra2003, ndopandakatanga kuita basa iri rekubatsira. Ndainge ndichizviziva hangu kuti pandiri painge pagara paine chipo chainge chakadzika pandiri. Ndakatizirwa nemudzimai wangu muna 2003, ndobva abatira pamuviri achizonobetserwa 2004. Ndopandakaona kuti nhamo yakaipa. Kanzwa Bhaibheri richiti urombo hwakafanana nekuroya, because kana uri murombo nguva dzako zhinji ndedzekuti unenge uchingodemba chete. Haunawo nguva yekuti unombogarawo pasi wombotendawo Mwari. Nguva dzako zhinji ndedzekuti unenge uchingodemba chete each and every day. Saka ipapo mudzimai akati abatira pamuviri, then mumhuriwo medu makabva machizoita urwere, saka mari painge pasina. Mudzimai wangu akaenda kulebha, ainge angori nenapukeni 1, ainge angoriwo nezvihembe. Zvinhu zvacho baba zvainge zvingori zvekungotsanzidzira, painge pasina chainge chakanakira chimwe. Ndakaenda naye mudzimai wangu kuchipatara. Arimo mungoro, akarara mungoro, ndaingoona kuti mwana wevanhu ari kurwadziwa, asi chekuita painge pasina. Takati tichisvika pachipatara takatovhairirwa nemanesi because tainge tisina mari. Saka pachipatara ipapo zvavaiita nanhasi ndo zvavanoita. Unotofanira kutoti unge uchitovapawo kana $1 kana something kuti vange vachikubatawo zvakanaka, especially kana vari sevanhukadzi vanenge vauya kuzobetserwa pachipatara ipapo. Saka tainge tisina mari mukomanashe. Mudzimai wangu akangosiyiwa, akazotobetserwa. Vava kutoona kutoti mwana ava kutoda kutobuda, ndopa vakazotanga kumhanya-mhanya. Mwana wangu akazvarwa zvinhu zvakaoma zvikatowedzera kutooma. Ndakangoti one day ndakagara ndikati but inini ndinonzi ndine chipo chiri pandiri, because ndichiri mwana mudiki. Hanzi pamba paiti kana pakasvika varoyi ndaitomuka, ndobva ndatomutsa matsikoma angu, kana kuti vanhu vaizongondiona ndatova panze ndichitorwa nevanhu. But vanhu ivavo ndainzi kana vakazondibvunza kuti ko wanga uchirwa bhokiseni nani,
ndaibva ndavaudza kuti ndanga ndichirwa boxing nasabhuku nanhengi vanga vauya panapa vasina kupfeka, vanga vachida kupinda kuti vange vachiboba hanzvadzi dzangu. Saka mukukura kwangu ndaitozivikanwa kuti ndainge ndiri mwana ainge aine rimwe simba rakanyanyisa rainge riri paari, ende ndaitovengwa nezvichembere nezvidhara zvemuvhileji zviya zvinoroya nezvimwe zvinenge zviine mishonga yemibobobo. Saka ndakabva ndachizongoti ndakagara pasi ndikati but zvinongobatsirei kuti unge uchinzi une chipo chiri pauri, unzi uyu ndiye akagarwa nemudzimu wemusha, kana kuti uyu ndiye ana mweya mutsvene, ane mweya mutsvene uri paari. Zvinongobatsirei kana usina mari? It is useless. Saka zvinhu zvaingogara zviri mandiri ndichingofunga nezvazvo. Ndopandakabva ndachizotanga sowe rangu rekutanga ndakaritangira pamba pedu. Ndaritangira pamba pedu mukomanashi pakabva pachizononetsa because pamba pedu paitwa zvechivanhu makore acho iwawo, saka zvainge zvava kuclash. Ndokubva ndachizoenda ndikabva ndachizonokumbirirwa nababa naamai vangu, ndikatanga kuitira umatare angu ndiri pamba pabamunini vakaroora munin'ina waamai vangu. Saka zvose zvainge zviri right because ndainge ndisati ndatanga kubata mari. Ndakazotanga kubata mari ndichiti kana ndikabatsira vanhu zviya, vanhu vaitouya nemombe, zvipfuwo. Saka zvimwe zvipfuwo izvi manje zvainge zvava kumbogara pamba ipapo paamainini because pane pamwe pandakambobetsera imwe mhuri vainge vaine vana vavo vaviri vasikana vainge vachipenga. Saka vakazondibhadhara muripo wavo wavakati vainge vachida kundibhadhara nawo dzainge dziri mombe 4. Saka pamombe 4 idzodzo paiva nembudzi zvekare. Saka ndakazoti no, mombe idzi ndava kuda kuti dzinge dzichiendawo dzinge dzichizonopinda mudanga rababa vangu. Ndatora mombe idzodzo ndakabva ndachizosiyira amainini mbudzi. Zvinova zviri zvinhu zvakavarwadza kuti mukomana uyu saka pamombe 4 obva atipa mbudzi 1, and by that time mudanga rababa vangu vainge vagara vaine mombe dzavo. Tainge tatova nemombe dzainge dzava kusvika kuma 38 or so panguva pfupi. Saka zvakavabata. Iniwo handina kunge ndakafungawo nezvazvo kuti vanhu on top of them accommodating me ndichitawo chechi yangu pamba pavo then ndongovapawo mbudzi, handina kunge ndakafunga nezvazvo. Ndaingoonawo sekunge tainge tiri hama ndichivatengerawo chikafu because pamba pavo vainge vava kusatenga chikafu. Ndainge ndakavatsvakira futi vashandi, vainge vava nemukomana aivabatsira mabasa epamusha nevasikana vaviri vainge vari vasikana vebasa. Saka vakazongotanga kungonyunyuta. Ndokubva ndachizosimuka ndikabva ndachizobvapo ndikabva ndachizotsvaka manje rangu sowe kwandakazoti ndokubhesi kwangu. Ndavhura bhesi mukoma ndakatanga kunetsana nevaroyi because mweya uri pandiri. Iwo zvaunoita kana ndikatanga kubhadharisa vanhu ndinotanga kusanyatsokuona zvakanaka because unotanga kuzviswededza kure neni. Saka ipapo pandakatanga kubhadharisa vanhu ndakatanga ndichaona ndichitozivikanwa kunzi kune muprofita ari kwakati anopisa mwana iyeye ende anoziva zvaanoita. Saka ndainge ndava kungoprofita ndichishandisa experience but ndava kutonzwa kutoti mweya uri pandiri hausisipo. Nerimwe zuva ndakati ndiri pakarawa pangu, wainge uri usiku, ndichitonamata zvangu, pakasvika vamwe vakadzi vaviri. Vakadzi vavo mukoma vainge vatori varoyi. Saka vakapinda mukarawa vainge vachida kutondibata. Ndopandakangoona moto wakangoputika mumbiya yandainge ndatogadzika pasi because ipapo ndaida kutiza but ndainge ndisingakwanisi kutiza ndichitonzwa kutoti handisisina kana simba, vanhu ava vari kutondipedza pawa. Saka pakaputika moto, vanhu ivavo vakabva vatiza. Handina kukwanisa kuziva kuti vainge vari vanani. Ndadzokera kumba ndakatanga kufunga nezvayo ndikaudza mudzimai wangu. Saka akazoudzawo hanzvadzi yake. Then mukuzotaura natsano vangu vakandiudza kuti vainge vaine munhu wavainge vachiziva ainge achiita zvekubetsera nenzira dzechivanhu. Ndakabva ndachizoenda kun'anga
ndaenda kun'anga ndopa ndakabva ndachizovhenekwa mugirazi. Ndavhenekewa mugirazi kudaro ndakabva ndachizoudzwa kuti pandiri painge paine ngirozi yaMwari yainge yakadzika ikazorora pandiri. Ngirozi iyi kubata kwayo yainge yakanzi ichabata matunhu iri pandiri, asi ichibata matunhu ose iri pandiri kudaro, ini handifaniri kuti ndinge ndichizochaja munhu anenge auya kwandiri achiti anenge achida kubetserwa neni. Kurarama kwandainge ndichazoita, zvandainge ndakatarirwa naMwari, ndainge ndakanzi kunyange ndikafa ndiri murombo, chakakosha ndechekuti ndinenge ndakwanisa kuita zvinenge zvakanzi naMwari ndo zvandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichiita. Ndakaseka ndirimo mudare imomo ndikati nhai sekuru imimi munozviona sei, because by then ndainge ndatova nezvigayo zvangu, ndatova nekombi yangu. Vakati muzukuru, kana ndakatarisa iwe ngirozi yako zviri paviri, it's either ngirozi yako iyi tinokwanisa kuiisa mumbiya umu toikwidibira then tokupa rimwe shave rekuti unenge wava kushandisa. Ndikati kuchechi zvinoita here? Vakaseka vakatondiudza zita revamwe pasta vaingonzi evangelist vaitoitawo zvekutoparidzawo paredhiyo zvekuti ndikataura zita ravo vazhinji munotoshamisika kuti vainge vakatoenda vakanosimbisiwa nasekuru vacho ivavo. Ndakatoshamisika ndikati imi muri kurevesa zvinhu zvamuri kutaura? Vakati ndichazokudaidza kana nguva yake yakwana yekuti ndinge ndichizorinyiwa masimba ake kuti ange achidiwa nevanhu, ndichazokudaidza. Zvechokwadi vakazotondidaidza papera about 7 months vakanditi uzouya kudare kwangu musi wakati, nekuti anenge ariko kudare kwangu. Ndakatoendako ndikatoshamisika ndikati ko ndiye murume uyu watinongonzwa voisi rake paredhiyo achiparidzira vanhu musi weSunday. Zvino zviri zvinhu zvakatondishamisa, but by then ndainge ndatovawo mazviri ndava kutoziva kutoti pose panonzi pari kuunganidzwa vanhu unotofanira kutoti unge uchitova munhu akatosimba. Kana usina chinhu chinenge chichikusimbisa haufi wakadiwa nevanhu. Tirimo mumatare ndakavabvunza ndikati saka sekuru zvinoita here zvamunoda kuti tinge tichiita? Vakabva vachizoti kwandiri zvinoita. Zvatinongoita ndezvekuti tichavhara ngirozi yako tobva taichizoikwidibira iri mumbiya. Mbiya iyi inofanira kugara iri kumakuva, asi unopota uchinonoitora then tobva tachizomboiisa murwizi kuitira kuti tinge tichitonhodza mweya wengirozi yatinenge tavhara iyi. Then ndichazokupa mudzimu wauchange uchizoshandisa pasowe rako, ndiwo wauchashandisa kuti unge uchiprofita nawo, unge uchirapa nawo, kubatsira vanhu nawo. Asi ziva kuti ngirozi nemudzimu zvakasiyana. Ngirozi inenge yakabva kuna Mwari inokwanisa kushandira mahara, but yedu midzimu haikwanisa kuti inge ichishandira mahara, because mushandi angashandira mahara anenge achida kamuripo wake. Ndikati aiwa, zvinokudzwa Ishe wangu, chindigadzirirai zvinhu zvangu kuti ndinge ndichikwanisa kubata basa zvakanaka, because ine option yavainge vakandipa. Vakanditi kana uchida unongosiya chipo chako chiri sezvachiri, watova nekombi kudhara, une zvipfuwo zvauinazvo. By then ndainge ndatengesa dzimwe mombe, tikaenda tikanotenga kombi plus zvigayo. Saka zvipfuwo zvainge zvasara mudanga, kuda kwainge kwangosara about 10 or 9 mombe dzainge dzasara mudanga. Vakanditi wotangira ipapo. Ndikati inini sekuruka kwandoda kuenda ndoda kuenda kure, ndoda kuti ndinge ndichizova munhu anozivikanwa achaita mukurumbira Zimbabwe yose nekuprofita kwandinenge ndichiita. Vakati okay, tichazonzwa kana tapinda mumatare. Takabva tachizopinda mumatare. Tapinda mumatare ndipo pavakabva vachizodaidza ngirozi. Vanoti ngirozi iyoyo payakasvika vakaona chiso changu chichipenya, hanzi chaipenya kuita kunge goridhe. Ndokubva vachizoita zvavakaita, vakatora mbiya vakandikwidibira kumeso, vakataura nayo ngirozi yacho iyoyo, vakaiudza kuti vainge vasingachaitendedze kuti irambe yakagara pamutumbi wangu, yakagarira kuti inge ichingondipa nhamo chete. Saka vaikwidibira kudaro, vakatora mbiya vakabva vachizoisa mbiya iyoyo muplastic, ndokubva vasunga plastic. Mukati membiya mainge muine mucheka mutsvuku vainge wakasungwa fundo rimwe chete. Mukati macho mainge muine chipepa chainge chirimo mukati macho. Then vanoti ndopa vakabva vachizokoka
mweya unova uri mweya wemunhu akafa mudzimuka. Saka vakabva vachizokoka mweya, vakabva vachizogadza mudzimu wacho wemhepo yemufi, munhu wandisingazivi, atoriwo mutorwa wandiri, handitozivi kuti akabvepi. Munhu iyeye ainge ari munhu ainge achitongotatarikawo, achingotenderera, achitsvakawo pekuzororera. Saka paakangonzwawo matare acho achifambiswa nasekuru, ndo paakangotiwo gogogo ine pano, ndiri kudarikawo pano, ndanzwa muchiti muri kutsvakawo mushandi, ndiri pano. Ndo maitikiro azvakaita. Saka by the time pandakazokwanisa kuita comeback to my senses, zvainge zvaitika handina chandainge ndichiziva. Ndakapiwa mbiya yangu, vakabva vachizondipa tsvimbo manje. Vandipa tsvimbo vakanditi tsvimbo iyi ndo yauri kufanira kuti unge uchizoshandisa. Ndikati nhai sekuru, iyi tsvimbo iyi yamuri kuti ndo yandofanira kuti ndige ndichishandisa, ndo inoshandiswa kana natsika mutanda. Zvinozobuda here kuti tiri pasowe, tiri pamasowe, tiri muchechi ndozoonekwa ndakabata tsvimbo iyo inobatwa nanatsika mutanda. Saka vakabva vachizoti aiwa chimboisiya, ndichafunga nezvayo. Ndobva ndachizodzokera kumba. Ndadzokera kumba ndakazoenda kumakuva ndikanosiya mbiya yangu ndakaikwidibira. Ndaitonzwa kutoti kurema ndicharemi panguva yacho iyoyo. Then ndokubva ndachizodzokera kumba kwavo. Pandakadzokera kumba kwavo ndakavabvunza kuti zvino tingazvifambisa sei zvose zviya zvatainge takaronga, kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizoshandisa tsvimbo iya inoshandiswa nanatsika mutanda. Vakazoti kwandiri ndaronga zano. Ndikati zano rei? Vakati iwewe chitsvaka vanhu vanogadzira maringi. Ndikati munhu anogadzira maringi ndingamuwana kopi? Vakanditi wototsvaka. Mukomanashe ndakabva ndachizoita urombo rakanaka. Pane vamwe amai avo vakazobva kuGermany. Amai ava vainge vatambudzwa nemamwe mashavi ainge ari pavari. Saka vakange vanzwawo nezvangu, vakabva vachizouya kuZimbabwe. Saka ndavabatsira, ndakwanisa kudzoreredza njuzu dzavo padzainge dzimbori, kuti vange vachikwanisa kuita mari, because dzainge dzakapanduka njuzu dzavo. Saka takazotanga kutaura. Ndikati you know what mother, ndichakuchajai mari but handisi kuzokuchajai full amount because ndikuda kuti muge muchindibatsira. Vakabva vandibvunza mother vaya kuti ndainge ndichida kubetserwa nei. Ndikavaudza ndikati mother, nyaya iripo ndeyekudai, inini ndiri kutsvaka munhu anokwanisa kundigadzirira ring, but ring iyoyo yaachandigadzirira it will be like a set of 2 rings, a wedding ring yangu neyemudzimai wangu. But ring iyoyo kunyange zvikanzi inenge iri yegold, kunyange zvikanzi inenge iri yediamond, but mukati macho ndikuda kuti munge muchizoiswa kapisi kachatorwa pane tsvimbo yangu ine masimba angu andiinawo, masimba aMwari, because ndainge ndisina kuvaudza kuti ndakatonoromberawo pamweya weumwe munhu akafa wandisingazivi. Saka ndakavaudza kuti ndainge ndichida kuti tumapisi twainge tuchazotorwa patsvimbo iyoyo, then twobva twachizoiswa mukati mering yangu nemukati mering yemudzimai wangu. Vakabva vachizoti izvozvo chete here? Kwedu uko kuEurope vakawandisa, there are a lot of jewelers that can do that for you. Saka vakazoti vadzokera kuGermany kwavo, ndainge ndichingotaura navo pamafoni, vakandiudza maprizes, vakanditi no but don't even worry because ndichakubetserai kuti munge muchikwanisa kubhadhara mari, because mari yacho yakawanda. Ndakavabatsira and zvechokwadi ndakaita zvinhu zvavo mune zvakanaka, because ndakazotovati vange vachidzoka ndikazoenda navo kuRwizi ndikanotaura futi nenjuzu. Saka vakazotodzokera kuGermany vatova nedzimwe njuzu dzainge dziri very powerful. Saka vadzokera vakazondiudza kuti maring angu ainge akagadzirwa, zvese zvainge zvavapo. Maring akazouya achibva kuGermany, vakamatumidzira nendege, ndikazoenda ndikazonomatora kuHarare. Zvese izvi ndichizviita, mudzimai wangu haana chaainge achiziva. Saka ring yangu nering yemukadzi wangu, mukati madzo mune tumapisi
utwo twakatorwa patsvimbo iyoyo yehutsikamutanda. Ivo sekuru ndo vakatora tumapisi, then ndikabva ndachizopa mukadzi uyu wekuGermany, akazoenda akazonopa vanhu vanogadzira maring, hameno kuti vakazoita sei vachishandisa unyanzvi hwavo, but mapisi acho atori mukati mering. And ring idzodzo mukomana dzinodhura because vakandiudza kuti ring imwe chete panguva yacho iyoyo it was worth $2,500 iri one, nekuda kwekuti yakagadzirwa ende vakashandisa hunyanzvi hwekuti unosanganisa goridhe nepranga riri mukati megoridhe. Saka maring auya, ndakabva ndachizoorganiza muchato, ndikachata nemudzimai wangu. Saka ring iyoyo manje triki riripo, mirai ndinge ndichikuudzai secret yacho kana kuri kunzi munenge musati manyatsokubata metsi dzacho. Handikwanisika kuti ndinge ndichizvika pamasowe ndiine tsvimbo dziya dzinoshandiswa nanatsikamutanda. Saka tsvimbo iyoyo inogara mugomo, ine nguva yekuti inofanira kuti inge ichigara mumapako, then kozoita nguva yekuti inogara mumvura. Kana iri nguva yekunaya seizvezvezvi inofanira kugara iri panzvimbo panenge pari dry. Saka ndinotoenda kumusha ndobva ndachizonoitora ndobva ndaenda nayo mumapako. Kana rain season yadarika, ndinonotora tsvimbo yangu, ndinowanzo kuenda kumusha kunana March, then ndobva ndanotora tsvimbo yangu inenge iri mubako. Kana ndaitora ndobva ndachizoenda nayo kurwizi kune rumwe rukova rwuri kwedu. Rukova irworwo ndinofamba ndichirwutevedza kusvika ndasvika kunzvimbo kwekuti hakunyanya kuwanikwa vanhu, unenge uchingosangana nemhuka chete. Then kana ndawanawo pekuti ndinokwanisa kuwandisa tsvimbo yangu, ndinotopinda mutsanga nechemukati metsanga, then ndobva ndaisa tsvimbo yangu mutsanga imomo, but ndinosiyawo mamaki kuti pano ndikasungirirawo chimucheka changu chered, apo chimucheka chered kuitira kuti pandinozodzokerako ndava kunotora tsvimbo yangu. Saka kazhinji ndinozodzokera ndichinonotora tsvimbo iyi end of October, ndo pandinodzokera ndichinonotora tsvimbo. Saka inofanira kugara iri panzvimbo pekuti panenge paine hunyoro kudzikamisa hasha dzengirozi, because ngirozi gere pandiri haitozvidi misikanzwa yandiri kutoita iyi mukomanashi, haitodi kuti ndige ndichiita zvandiri kuita. Saka tsvimbo ikagara iri panzvimbo panenge paine hunyoro uye zvekare nembiya, ndinopota ndichimboiti kumakuva, then ndomboiti mumvura, kumakuva, mumvura. Saka ndo zvinodzikamisa ngirozi iri pandiri kuti ndinge ndichikwanisa kuva ndakagarwa neshavi remunhu uyo akamutswa kumakuva wandisina ukama naye. Saka ndichazomubhadharawo kana nguva yakwana, ndinofanira kuti ndege ndichizodzokera kudare ravo sekuru. Then ndobva ndavaudza kuti munhu uya wamakandipa, aiwa ndakashandidzana naye kwemakore nemakore, takashandidzana, ndava neupfumi hwangu ende ndava kukwanisa kusiyirawo vana vangu elegasi. Saka munhu wenyu ndadzoka naye. Saka ndopa ndichazodzosera maring yangu nering yemudzimai wangu, zvekuti mudzimai wangu akafa mukomanashi, I have to make sure kuti afanire kuti ange achizovigwa aine ring, because akavigwa akapfekedzwa ring iyoyo mukoma kutodhakwa totally. Then ndinofanira kuti ndinge ndichitofukunura ipapo paanenge akavigwa, ndinge ndichitotora ring iyoyo, because ring idzi pandinonodzosera zvinhu kumuridzi wazvo, ring idzi dzinenge dzichifanira kuti dzinge dzichizoparadzwa ende zvinofanira kuti zvinge zvichizopiswa zvinhu izvi zviri panzvimbo imwe chete. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvakangooma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world, but tiri kudzidza hanzi instead yekuti vange vachienda kuchurch vaine tsvimbo yavo yehutsikamutanda, hanzi hazvibudi, saka vakaisa tsvimbo muring. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera
yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please hide my name. Ininiwo ndiri kugara kuno kuZimbabwe. Ndakabva kuSouth Africa munguva yeCovid. Handina kuda kuzombodzokera kuSouth Africa. South Africa ndakatoivenga nemoyo wangu wose. Ndakatorerwa mari zvakandirwadza ndiri kuSouth Africa. After that, kubasa kwedu kukaita xenophobia. Vanhu vedhudhula vakatouya pakambani pandainge ndichishanda, vakabva vati vainge vasingachadi maforena. Murungu akati ainge ava kuvhara kambani. Ndakanzwa kuti ava kuBotswana murungu iyeye. It is a long story. Ndauya kuno kumukoma, ndakabva ndati business randingaita nderipi. Ndopa ndakabva ndachizotengesa motikari yangu. Ndatengesa motikari, ndakatanga kuita zvekuhodha ndichitengesa. Handina kukasika ndaona malosses angu nekuda kwekuti mari ndainge ndiinayo. Ndaingoramba ndichingofidha mari chete mumaprojects awo andainge ndichiita panguva iyoyo. Pandakazonopinda muproject rehuku, ndo pandakaona kuti Jesu ndimambo zvechokwadi. Mukomana ndakanyura. Ndakaenda nehuku kumakorokoza, ndikakweretesa makorokoza, ndisingazivi kuti makorokoza vanokwanisa kungokunyudza. Zvinhu zvangu zvakabva zvaoma, ndainge ndisisina kana start. Ndo pandakazonzwa nezveumwe ainge achibatsira vanhu paYouTube. Ndikabva ndachizotora mafoni numbers en'anga iyo inogara kuChitungwiza. Ndakabva ndachizoendako kuChitungwiza ikoko. Ndasvikako ndakavaudza kuti ndainge ndisisina kana pekutangira. Vakandibvunza kuti ndainge ndichikwanisa here kuti ndige ndichivabhadhara. Ndakavabvunza kuti kurombesa vainge vachiita mari. Vakanditi kurombesa vainge vachida $6,000. Ndikati $6,000 handikufi ndakaiwana, because kana ikombi chaiyo ndainge ndisisina yekuti ndige ndichidzokera kumba. Vakandibatsira vakabva vandipa $20. Vakati vainge vachida kundirombesa so that nyika inge ichizoona kuti ivo vainge vaine masimba. Asi vakanditi unofana kuti unge uchiita patient, because handisi kuzokurombesa zvanhasi. Ndoda kutanga ndaenda kuZambia. Kana ndaenda kuZambia ndikanotora mimwe mishonga yangu nekusimbisiwa, pandinodzoka iwe wozodzoka kunoko. Vakandipa zvekare kamwe kamari, ndakavatenda because ndo mari yandakazotoshandisa kuti ndinge ndichitenga chikafu, because pamba painge pasisina kana zvokudya. Ndakamirira, vakaita mwedzi vari kuZambia. Vabva kuZambia ndo pavakazondifonera vakati uya mukomana. Saka ndakabva ndachizoenda kuChitungwiza. Ndaenda kuChitungwiza, vakanditora vakaenda neni kusango. Tasvika kusango tainge takatowanda. I think we were about 15 or so vanhu vainge vachiromba musi iwoyo. Saka kurombesewa kwatakazoita, takarombesewa nenyoka iri shato. Saka pavakandipa shato kuti ndinge ndichiibata, yakabva yatokandira zai. Vakanditi zai iroro ndiye mwana wako, unofana kuti unge uchirichengetedza. Parichazochochonya ndopauchatanga kuita mari. Ndakaritora zai, ndokubva tachizodzokera kumatare tikasimbisiwa, ndikazodzokera kumba. Ndakarichengeta zai mukomanashi, ndichimeka sure kuti hakuna anomboriona, because ndakati ndasvika pamba ndakatsvaka cardbox, ndikatora zvimwe zvimacheketi zvangu zvekudhara nehembe dzekudhara, ndikabva ndaputira ndikaputiridza. Ndokubva ndachizoisa zai riya muchicardbox chiya. Ndaipota ndichiritaridza each and every day. Ndainge ndakangosiya kapiece kekuti kana rikatsotsonya chacho chainge chichazobuda chichirarama chiri chipenyu, chinge chichizokwanisa kuwanawo mweya wekufema. Saka ndakabva ndachizoti after about 8 days ndopa ndakabva ndachizorota. Ndakatorota ndichitoyamwisa nyoka, but nyoka iyi ndichiiyamwisa ndainge ndichiiyamwisa nekunhengo kwangu uko. Pakabuda home hwangu, ndikabva ndachizoona kuti ndainge ndava kungofamba ndichingonhonga mari everywhere. Pandakamuka mukoma, ndakatomboda kuridza mhere, because ndakatoona shato yainge itori pamubhedha apa, yainge ichitondiyamwa chinhu changu chakamira kuti twi. Ndokutorasa mbeu. Pandakangorasa mbeu, nyoka iyo yakabva
yatongonyangarika. Mudzimai wangu akabva amuka akati, tinopedza ndarota mani, ndarota mumba munomu makazara mari, ndandichitadza kana kubuda ndichishaya kuti ndobuda nepi, because mari iyoyo yanga yakawanda, yakazadza rumu yose zvekuti yanga yakatovhara mahwindo nemadhoo. Paakataura nyaya iyoyo mukomanashi, mwoyo wangu ndakanzwa kuti ndakafara mumwoyo wangu, ndikatoti zvinhu zviya zvaita manje, because hope dzandainge ndarota ndidzo hope dzainge dzaita sei, dzainge dzarotewa zvekare nemudzimai wangu. Ndikati God bless, zvangu zvaita manje. Mangwana acho makuseni ndakanzwa kuti ndainge ndichifuriridzwa munzeve. Ndikati kwari kundifuriridza munzeve ndianiko? Pandakamuka ndo pandakabva ndachizoona kuti pasi painge paine mari. Ndakaona about $300 yainge iri pafloor. Ndichingomuka, shura randakaona mukomanashi, ndakaona nyoka yainge ichiita dhodho, but ichiita dhodho kudaro rainge risingabudi riri dhodho isachi, but yainge iri mari, yainge ichidhota mari nyoka iyoyo mukoma. Ndakangoti zii, ndakanyarara, ndakaitarisa, ndokubva yanyangarika. Ndakatora mari iya ndikaikekera pasi pemubhedhi. Ndichingopedza kudaro, mudzimai wangu akabva atongomuka akandibvunza akati, ko kwakanaka here, kochii? Haana kuzviziva kuti ndainge nditori mupanic mode. Ndakadzokera mumachira ndikangotanga kungomutuma, ndisire mvura yekugeza, ndiitire chakati. Saka aingoti kana akangobuda mubedroom ndobva ndamuka, ndobva ndatora mari ndichivika. Ndakazobuda ndikaenda ndikanoshopa, ndikadzoka ndiine magroceries. Iye akatoshamisika. Ndikati mudzimai wangu handiti nohodha huku. Takabva taenda tikabva tanohodha huku. Ndikati huku dzatatenga idzi dzakawanda, ngatitsvake friji yemasola. Tikatenga friji yainge ichishanda nemasolar panels, but haina kuita zvakanaka. Mangwana acho makuseni ndikati handei tinotsvaka imwe firiji yegas. Tikatoenda tikanotenga firiji. Mudzimai wangu aingondibvunza kuti mari muri kumboiwana kupi? Kasi makaba mari? Kana makaba mari garai mataura, because inini zvekuzorohwa nemaCID handidi. Kana makaba mari please taurai. Wiki iroro ndikabva ndatenga motikari. Mukomanashi project rehuku rinofaya kana uine mari, zvekuti kana huku dzako dzikasvika stage yekuti munenge mava kufanira kuti munge muchidzitengesa, kana dzikasatengwa ukaslota huku idzodzo ukazotanga kuhodhesera vanhu vanoita zvekutengesa ari mapisi, zvine mari mukomanashi. Titori vanhu vatova nezvimari zvavo, tinotoverengwawo panonzi pari kuverengwa vanhu vane mari, and life iri kunakidza. Chakanakira mari mukoma ndechekuti kana ukaita mari yakawanda, chaunenge wafunga kuti ndoda kutenga chakati, unongobuda mumba wotoenda unotenga. Nerimwe zuva ndakangoti ndichingofambawo zvangu ndiri mutauni, ndikatoona 4-plate stove yainge yakanaka yegasi, ndikatongotenga, no question asked. Zviya zvekuti unomboswera uchibhajetera chinhu unenge usati waita mari. Kana wava nemari you just buy. Ndo kurombawo kwandakaita ukumukoma. Kana mukazoposta muzondizivisa, kunyangwe mukashora, nekuti vanoshora havashaiki, vanongogara variko nguva dzose. Saka vanenge vandishora munongovaudza kuti ini ndiri kungodya mari, ende mari ndicharamba ndichingoidya chete. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Kana zvikazopanduka naye mukoma, ivo vachitaura mukoma vedu ava vari kuti kana vaine huku dzavanenge vapinza, hanzi panofanira kuita 10 dzinodyiwa nenyoka yavo. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Zvakaoma kuita kuvhaira, kushaina nekuromba kwavakaita. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.